Zitando Sylvester Tafumane tiri Marusape, tiri Parusape General Hospital. Tiri kuya kuzoona amai va Elizabeth anorwara nepfungwa akavaruma padama achibva akwachura dama rese vakazopuwa masitichi anokwana kuita iwo 15. Toda kuti tipinde muchipatara tinzwe kuti nhasi uno vari kudzwa sei. Vazhinji vakanzwa nyaya ichitaurwa paNational FM naBozhongora vachinzi amai ava vakarumwa nemwanasikana wavo, asi vari kupomerwa mhosva yekuti ishave riri kubuda pana Elizabeth. Amai vaElizabeth ndo vakauraya murume ari kumuka achiti ndoda kukuurayawo, kureva amai vaElizabeth kuti vakauraya murume yeye ndiye akumuka. Nhasi uno toda kuti tiende tinovaona tinzwe kuti vasei pautano hwavo maererano nokurumwa kwavakaitwa. Zitando Sylvester Tafumane, rekai tipinde muchipatara paRusape General Hospital. Tiri muno muchipatara paRusape General Hospital tina Gogo Murombo. Gogo, muri kunzwa sei nhasi? Nhasi zviri nani. Kakurwadza kakanjani? Aiwa, kapeni kanani. Kanani. Musi wekutanga zvazvakadini? Zvazvakaoma. Zvazvakaoma chaiko zvokuti zvisina kundimirira musha. Ndinonzwa kuti makatomboiswa masitichi? Pakasono. Masitichi acho anenge ngari 16. Achibva azobviswa? Akazobva ega. Muzvanzi wakaita zvisiri pamutemo zvokusona munhu anenge arumwa. Hanzi mazina emunhu ane uturu hwakashata kudarika hemba. Ndinoda kuti zvishoma mune zvakataurwa naBozhongora makazvinzwa? Ndakazonzwa ari kuti hanzi zvemuhozi chichi, handina kunzwisisa kuti zvairewe, kana ndizwe kuti munhu wacho akati takauraya baba wavo hanzi vari muhozi kudini. Hatitombozvizivi kana nekuti zvakuti munhu wacho ndiye. Ipapo ndopa pari kuti vhiringwa kuchihambisa kuti zviri kureva kuti mapomerwa uyo handiti mazona. Asi dambudziko rokurwara kwemwanasikana tikunzwa kuti rane nguva yakareba? Raita nguva yakareba, rinenge ra 2008 pakati 7. Rubatsiro rwamungadai kuti mwanasikana asaramba achikukonzerai matambudziko akadai nderwokuti? Tiri kuti dai paina vanokwanisa zvokuti kana kuti ambotorwa ambondoongororwa pfungwa dzake kuti dzinoita sei, kana aongororwa wochioneka, kana ari anonzi anoponda pamushonga wachidii. Zvino kuno kumabhiri ari kukwanisika here kuhospital? Hapandisani ndanzwa kuti nobhadhariswa zvakadii. Amen. Tiona mwanasikana wenyu abva kufamasi kwawo atenga mishonga yese iri papa yatosvika kuma$20. Zvino mari dzacho dziri kuwanika? Hadziwaniki. Aya ndevanhasi ka, kubva musi wechina kusvikira nhasi zvichienda kumberi. Andimakona 20. Saka kureva kuti pa7 days achadawo futi munhu acharamba achingodaro pachidiwa mari dzesedzo. Saka tinoda kuenda kumba tombonoona baba, asiwo chikumbiro chenyu tachinzwa tichachisa kuruzhinji rweZimbabwe kuti kana pano vanokwanisa kubatsira mwana kurasika njere kwaari kuita uko zvigobuda zvakanaka. Tine vamwe vatataura navo vanogara munharaunda mune munhu ari kunzi makaisa muhozi ataudzwa kuti mupenyu, saka ipapo pajeka nekuti vari kunzi anofamba, saka zvikureva kuti zvekunzi makaisa munhu muhozi isusuwo taakuzvitaura nokuti tanzwa kuti mupenyu, haana kufa ariko. Akanzi akaiswa muhozi ndiye zvakaoma. Saka tinoshuvira kuti muitirwe zvakanaka mukore achataura zvakawanda. Maita basa.